Saka uku ndo kunogara machira uku. Movata mobvisa uku. Eh. Muniri pasi. Hatina. Mowadzira imomo muvhumu. Ko dhoo makariwanepi manje? Magonde gonde. Magonde gonde zvorevei? Hayi, nderimwe muti unotemwa kuita madhoo. Oh. Saka naye muroora chimbotaura, wakabatepi zuro? Wakabatepi ko vamwene natezvara wakabata papi? Wakabata, vakabata apo, iwe bva wabatawo padivi apa. Ko murume? Unovatawo ipapo. Ko vana? Baba. Baba, mai, Zvizukuru. Zvizukuru izvakapinda apa. Murume nemukadzi wouya apa. Apa mvura iroradza chichitodonha kapa. Ikadonha moenda kuduku. Uyu moto uyu wamunovata makabatidza. Hei, ko mune vana vangani? Akunakiwa. Mutoita shamwari yangu ka? Moita shamwari yangu here? Akandibata neruoko rune simba. Akandibata neruoko rune simba. Ende murume iyeye akandibata, akandibata neruoko rune simba. Eka yemwe, akandibata neruoko rune simba, akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba, akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba, akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba. Ichona. Jesu iyeye akandibata neruoko rune simba. Murume iyeye akandibata neruoko rune simba. Zviri sei sei, guys? Oh my goodness, nhasi tiri kuno kwaChivi for the people. Tadzoka zvakare kwaChivi. Munorangarira pepe tatiri kwaChivi, kwaChivi, but tiri kubhuku rekwaDavira. Nhasi takakokwawo kuno namadam. Madam, yaitsinzi. Saka madam, makadini? Tiripo isu, makadini? Tiri kuchitsanangura, imunonzi madam ani, uyezve kuno kunonzi kwani? Ini ndinonzi Madam Njaravani. Pano muno muraini matiri munonzi Mamautsi, muwadhi 12 kwaChivi. Ndo patiri pamusha wepaVagugwe. Musha wacho ndiwoyu munongomuona. Pamusha uno mukatarisa imba iri uko iyo, ndo imba yavanogara. Ndinonzi Madam Muzembi, ndinodzidzisa paMuvhundusi Primary School. Ndiri ECD teacher kuno kwaChivi. Ndinodzidzisa mwana wepano, chimuzukuru chepano chinonzi Ruvarashi. Alright. Toinda apa. Ibaba, makadini? Tiripo, makadini? Chitsanangura vanhu vachinyatsa kuona face yenyu. Munonzani? Ini ndinonzi Sabhuku Mautsi. Ndini ndinotarisa mhuri iri pano. Ndingati mhuri ichisvika ndonga yakaita dambudziko guru. Vakasvika nguva yemvura. Takazamawo somunhu tichizama kubetsera mhuri, takavavakira zvimastructures kuti takavaka imba, asi nenyaya yekuti ivo vanga vaisa panomira mvura, vangoti vachera makomba, tikati regai tivabetsere. Nobva imba dzakanga dzatomira dziri mbiri ipapo patanga tavavakira somusha. Nobva vazochinja nzvimbo vaona nemvura yanga iri ipapo, saka vakazouya zovaka pano. Saka ndo zvavazozvivakira vavo vega, asi isi tambotanga tambovavakira vasina pokutangira. Makavaka dzezvitina kana zvemapango? Takavaka dzamapango dzakaita saidzidzi tichivakira mhuri yanga isina. Vandinoona matenda ndangu andakavapa kuvabetsera kuti vasaniwa nemvura vasati vava nedzimba. Mazvino anongovabetsera, havana kunama, vari kungovhara nematende achona. Tozodzoka kuti sei makachuza kuti muvavakire dzemapango kuzasi kuite zvezitina. Timbotanga tanzwa councillor, councillor for the people. Enda pavari. Ehe, taurai tinzwe kansulu. Ini ndinonzi Tedford Tizaika. Ndini councillor ward 12. Pano patiri mubhuku maMautsi, maheadman Madlangove, Chief Chivi, Chivi district, muChivi Central constituency. Inini zvandakaita ndezvekuti madam vepachikoro, Madam Jaravani, vakandiudza kuti vaita communication nemunhu unonzi Sharon weShema TV, wanoratidza kuti anoita zvekubatsira vanhu. So vakaundirefeya, ndikataura naye, ndikaona kuti she's just there to assist without any political connotation. Saka inini semuridzi wedevelopment ndakaumusamona pano, ndataura nasabhuku kuti zvimwe vangagona kutibatsira. Saka ndosaka nhasi tiri pano. She is here to assist the old man and the family. Ndo mhuri yacho iyi, ndo patimire, ndo chimiro chiripo. Sekuru, munonzi sekuru aniko? Ndinonzi sekuru Varuva. Varuva. Ko mbuya, chiuyai mbuya apa padiwi nemudiwa wenyu. He? Oh, monzi mbuyani? Mbuya Varuva Rashe. Mbuya Varuva Rashe. Gomo. Gomo. Mubhuku ropaMavutsi. Tisu tigere pano. Alright. Ko uyo ndiani ari padivi nemi uyu? Uyu muzukuru. Muzukuru, huya zvemberi tikuone. Uyu ndiGivhi. Alright, ndiGivhi. Givhi ndiye ECD. Hayi, sisi wake ane Ruva Rashe. Ko uyo? Iyo. Priscilla. Uyu ndiMemory. NdiMemory. Ko imi munonzani? Priscilla. Oh, munonzi Priscilla. Ndimi wani wepanapa? Muroora. Oh. Saka alright. Kwanzi imimi makazovaka dzenyu, ndiani akavaka imba iyi? Iyi yakavakwa nomurume uyu. Ndi murume uyu ndo mwana wenyu? Ehe. Oh, waindepi nhasi? Ndiriko wainda kuno kwazvakaitika Ramberengwa iko zasi kuSese. Sese. Ndo Sese ndo Zasi kuNgundu. Ndo Ngundu kwacho ikoko. Ehe. Ko meseji hanzi yadii kungoudzwa munhu wakuudzai kuti ndeyechii? Hanzi ngauye ikoko. Ngauye ikoko, kwaitomuudza ikoko zvakaitika Ramberengwa. Oh, Ehe. zvakanaka. Tinomboona ka kumba kwenyu uko. Saka umu ndo mukicheni here umu? Iyo. Umu muchii umu? Ndemewe mukomana. Haisati yapera. Wow. Unovata mwere nemukadzi wake. Iyi saka ndo inofanira kunge ichibata uyu mukadzi. Vanotovatamo. Imomo umu here umu? Ava mai. Umu kuratidza kuti mune mvura uye mukati tomwe. Unovata sei? Madeko makavatamo. Uye mukati uone. Guys, onaiwo muri kuvata like mwana wepanapa nemukadzi wake. Vane vana vangani mwana uyu? Vana vane three. Three. Vana zvizukuru three. Saka vane vana three, kureva kuti vaimbovata pai vasati vapinda muno? Vanovata mumba one. Umu. Saka ndei? Vanovata kuno vose. Vese so mvura nemvura iyi vari kuvata imomo. Munoona timbotaura tii unovata ipiwe unoti umu wakana usikana imovata umu. Kubva kare kare vaingogara mudzimba dzemapango. Ah, vakauya vava vakambotama. Saka vakauya newly ichabhuidza apo unobva vauputsa vachiti vanopinga. Ah, But this is the first year. Ava vanosevenza kumapurazi vachingoenda. Ongo ndozvakaitika. Saka tokumbira kumbopinda ka. Chitungamirai. Amuendakavapatende muri kuona haina. Saka machira ekudii kuvhare. Uya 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 mukati. Ndofanotesa lai. Zvinhu zvangu izvi. Hamuna kurovedzwa Muri muvhu zvenyu. Muvhu ka umu. Kusamukwana kuvata ipapo. Iwe bvupu ndirume. Saka apa ndo pamaivesa moto apa. Iyi ndo kitchen iyi. Kubva apa kwakadai so. Saka iyi uku ndo kunogara machira uku. Movata mobvisa uku. Muniri pasi? Hatina. Muwadzira imomo muvhumu. Ko mese umu kudai umu. Veduwe ndiro ndo ndiro badzira apa. Ko ichi ndechei ichi? Kugadzika zvinhu. O eh, mabarwe. Eh. Makakohwa gore rino. Hayi. Kana. Ina, tazokuhwa. Ko izvi ndezvekuti ndo munogara zvitupa. Eh, Kwese uku. O apa ndo pakazoekera pakaondomoka. Aya, panokonamiwa. Ndiani ari kunama? Iyo mai baba. Ndimi mukuta muchina makazotanga kunama maona kuti manaiwa. Ava matende aya vakaita sei? Kwese uku saka divi rese iri harisati raekera ratanga kunamwa iri. Ndo muri kuvata sekuru nambuya nemukwasha. Eh, Kwese uku. Handi. Hmm? Ko dho makariwanepi manje? Magonde konde. Magonde gonde zvorevei? Hayi, nderimwe muti unotemwa kuita madhoo. Oh. Saka naye muroora chimbotaura wakabatepi zuro wakabatepi? Ko seku vamwene natezvara wakabata papi? Wakabata vakabata apo iwe bva wabatawo padivi apa ko murume unovatawo ipapo ko vana baba mai zvizukuru izvi zvakapinda apa murume nemukadzi wouya apa apa mvura iroratidza chichitodonha kapa ikadonha moenda kuduku uyu moto uyu wamunovata makabatidza hei ko mune vana vangani Ndina vaviri. ko mumwe wacho aripi Musikana ari kuzungu ana kuroorwa kadzi anga akaroorwa nditi akakona nomurume. O saka anoshanda kutaundi ikoko? Ari Unongoita ngotsavatsava zvechifambi. ikoko. Anongoita zvechipfambi. Ah, mbuya. Eh, mbuya. Saka munoenda kuchechi kupi manje? Moenda kusvondo kupi kona mbuya? Kwandinoenda namakumbo. Eh? Hakuna kwandinoenda, handikwanisi namakumbo. Ko uyu maimbogarepi sekuru kare musati matanga kugara panapa? Ndakandi magodheni. Magodheni ndo kupura. Mapurasi. Mapurasi. Ndiwo mamautsu. Ndobva pana godheni ndozouya pano pamautsu. Ndobhuku rangu mandiri. Asi makazvagwepi? Ndakazvagwa asi takazvagwa mashava. O ko kunoku makazouya sei? Ah, takauya nemhaka yekuti kwai vakabudisa basa kwai endai kumisha. Ndiani chonjomara vatora? O makazobudisiwa basa. Eh, kwai kwai vakuru endai kumisha. O asi o kureva kuti maingogara mumakomboni. Eh, Ndotoda kuvhunza kuti kunoku mabhuku ekunoku makazoguma maako sei kubhuku rino? Kubhuku rino. Nehama iri kuno. Kubhuku rino ndakauya kuna ndakati kuna sekuru. O sekuru ndo vakaita kuti mugonge kuno musina pekugara. Ehe, baba sekuru vedu ava. O ndosaka vachikubatsirai. Ehe. O iti. Saka makarima here? Eh, takarima zvo zvakasha. Makarimepi? Uku. O ko panapa makadii kungosakura sakura morima? Hamuna hamuna tigwa nokunosenda senda baba kuti tikumbu rima mazino munda anenge kwa namba yapera eh, namba yedu havanotidzosera sure mu. Vanokudzosera isuri? Eh, kwa namba yapera eh hazvisviki. Ah. Maida kurima chii? Ndaida kurima zvibagwe nezvinyimo ipapo. Oh. Zvino kwa hazvisviki. O nye idzo ndonyemba dzamava muchitorima idzo. Eh, idzi dzamunoona idzi. Saka asi makashaiwa mbeu? Ah, mbeu takahura mai izvezvi mbeu. Ndizvo zvandoda kuti makasita shoma zve makashaiwa mbeu here apa? Ah, mbeu iripo. Oh, saka muchawedzera dzadzatobuda wani. Ah, dzadzabuda. Oh. Idzi mbeu idzi. Sure. Kumbira chii kune vari kukuonai? Kunangu ndanchikumbira kuti ye vandibatsire. Munoda kubatsirwa nei? Nokuvakirwawo. Oh, munoda kuvakirwa chii? Imba. Yakaita sei? Yakangoita two rooms zvayo. Ungangotibatsira ungativakira. Mbuya, ko muroora taura chinzwa unoda kubatsirwa nei? Ko zvisiri kuvakirwa zvimwe ndezvei? Zvimwe kwazvo nechikafu. Nechi ko hembe manje modzitengerwa nani? Nehembe. Motengerwa nani? Kungopiwa navanhu. Chivhara bhurauzi rako. Oh, uyu wakumusha kwawande kupi musikana? Wobva Mberengwa here? So wasangana nemudiwa wako kupi? Oh, munobva Mberengwawo. Ah, zvakanaka zve. Muchifara zvenyu. Ko sekuru munoda kubatsirwa nei? Ndabatsirwa nekuti vandibatsire kukungu kuti vandivakire imba. Oh. Sei muda kuvakirwa imba? Hayi, ndinokonewa, ndakura. Kugara pakanaka. Ndakura. Chokwadi. Tiri kugarawo pakanakawo. Muchisvikawo muchafanira kuti ah baba vedu vaya vagirawo pakanakawo. Zvikona pakadai vanangu muti zvinhu zvakanaka zvakadai uye zvino magara pasi. Nokanda ndine imba iripo cheya ndikamakaswawo ndogara. Isame, same, isame, same, vana vako samere, vanochema samere, vana vako samere, vatambura samere, vati samere, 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 vana sekuru samere, mbuya vedu samere, vatambura samere. Sekuru anonakirwa. Sekuru anotambirirwa. Pinda umu. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga. Sekuru vanonakisa. Mbuya ndo vanofanira kungotamba. Mutoita shamwari yangu. Kupombonoka kuita Moita shamwari yangu here? Rakandibata neruoko rune simba. Rakandibata neruoko rune simba. Ende. Chimboivamba imi. Imbai, vambai timbotamba. Murume iyeye akandibata neruoko rune simba. Eka, yemwe. Akandibata neruoko rune simba. Akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba. Akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba. Akandibata neruoko rune simba. Iye akandibata neruoko rune simba. Ichona. Mafara mozondifunga ndaenda. Ndinoda kukutendai shuwa sisi Shero nekuuya kuti muzotionerawo vabereki vedu vatinavo munzvimbo. Tine vana vavovo pachikoro saka tinenge tichishuvirawo kuti vabatsirikane nokuti chimwana chacho chinotogona futi chichiuyawo kuchikoro achikawanawo zvinhumbi zvimwe zvokuuya nazvo chero zvibhuku nebhilo. Nesu tinobva tafara nokuti chimwana chacho chine njere dziri nani. Mazviita henyu sisi Shero.